Endei tose tinoona shiri yedendero. Dendero rinorire mambakwedza kumawere. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi ira rimwe zuva. Nhasi unoka tiri kuMazoe Bridge, Rushinga. Chandingade kukuzivisai ndiko padyo nekuya kuya kwatakambokupai nhau yemapostori akanyura mumvura, asi kwatiri inzvimbo yakapesa hayo neikoko, asi iMazoe Bridge ndokwatiri. Chiitiko chatisvitsa kuno ndecheshiri inonzi dendera. Vazhinji dendera vanoritora seshiri inoratidza kuti mvura iriko kana kuti hakuna. Ndochekutanga. Kune dzimwewo nzvimbo zvakare zvinonzi zvinoyera kuti dendera ringe richienda pamusoro pemba. Zvinonzi kana zvakadaro zvaitika vanhu vanofanirwa kutotama nekuti rufu runenge ruchizotevera. Vamwe ndevanotaurawo zvakare kuti dendera ishiri isingaurawe. Ukaiuraya inounza munyama mukurarama kwako. Naizvozvo zvakuitika kuno izvi, regai timbonzwa kune veruzhinji kuti chii chiri kutora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Asi tisati tatanga chirongwa chedu, ndoda kukuzivisai kuti iko kuno kukawo kutaura nachokwadi, vezvematongerwo enyika kuno hakuna mugwagwa, hakutorina mugwagwa. Tasvika zvematsurundundu, vanhu vanofanira kucheukwa munzvimbo dzakadai. Regai tipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Ninonzi Aris Mapuranga. Ndakabva pano marimwe zuva ndichienda kubona kwakune bono. Ndabva kubona ndobva ndauya ndichinovhura mombe. Ndavhura mombe ndobva ndikaona vanhu vakauya ikokuye vachibata maoko kwakunena. Ndovakandiudza kuti kumba kwaparara, endai munoona zvaitwa kumba, kwarohwa mahwindo nechii. Ndazosvika zviri pamusoro pemba zvichitodzoona chi marata. Pandakazouya ndakaona zvaapo zvakuda kutodzoka futi kupi kuno. Ndobva ndazozvitina. Ndobva ndanozvisiyira kumusoro uku kwakune bona kwacho. Ndobva zvabhururuka bva zvaenda. Payakarohwa asbestos rakakuvara here? Rakatsemuka. Rakaita kaburi kadiki. Shiri idzi dzinomborwisa vanhu here? Hadzirwisi vanhu, asati ndazviona. Asi dzakawanda? Dzinofamba dziri nhatu. Tikunzwa kuti dzafamba misha yakawanda. Kuti tingati ndidzodzo chete here kana kuti kune dzimwe dziri kudaro? Ndidzodzo chete dziri kufamba. Dzogona kubva kuno dzichitenda kuMazoe Bridge dziri nhatu kudaro. Dzichibva ikoko dzichidzoka kuno. Shiri idzodzo. Asi kwadziri kuenda kumwe kwese hadzisi kunoparadza kuno kundo kwadziri kuparadza. Dziri kuparadza. Kune kuMazoe Bridge ikoko side kwaMunyamhandu. Dzikarova pamba pambofana, dzikarova masebostes ese dzakapwanya pamusoro pemba. Akatsemuka tsemuka. Akatsemuka tsemuka. Oho. Asi pachivanhu hazvina zvazvinoreva here izvi? Kusaziva chikare, asi vamwe vanenge vanoti pane zvazvinoreva, munozotozozvinzwa nokugara kwenguva kuti zvaitaura zvakati. Tisingazive, nokuti inini muupenyu hwangu hwese handisati ndaona kuti dendera rinopwanya marata kana kusvika paumba, handisati ndazvinzwa. Kutotanga makore iyoyana kuzviona. Ini ndinonzi Sebastian Chibari. Madendera akasvika kumba ndobva arova imba, akatanga kurova imba yekwangu, ikangorova hwindo rimwe chete, ndobva vaenda. Panga pasina vanhu. Vakazovaona yakwamba kwaamai vangu inini vakandibereka, ndobva rarova, ikarova hwindo, bva raenda, bva rarova pamusoro pemarata. Saka pane vaizonzwa panext, vaizonzwa kuti gu gu gu, kurova kurova kwenhingi, isaundi yekuroveka kwesebhesi. Wakati a pamwe ndini ndiri kugadzirisa imba yamuchembere, ndobva vatarisa kuona ndizvo zvimadendera, bva vazvidzinga, zvobva zvaenda. Asi zvinombodya chii shiri dzonzi denderedza? A, ini pachikafu chadzo handitozivi kuti dzinodyei. Kuti pane zvadzinenge dzichitarisirawo, dzikapwanya imba dzinogona kuwana chikafu ichocho? Ah, handifungi kudaro. Ini ndaingofunga kuti ah, pamwe inenge ichizoona pagirazi, but unotarisa kuti dzimba dzacho dzimwe dzaiputswa kumashure dzakatowanda. Nokuti kana ichizviona pagirazi, hongu, inogona kuita se kufunga kuti pamwe yakurwisana neimwe shiri, asi kuzonopwanya marata manje, maasbestos. Ndipapo zvikandinetsawo kuti ko chii chiri kuitika. Pamwe kuda mheno, pamwe chikaranga tisingazozivo kune vakuru, nokuti taita vana vadoko. Ndinoitwa Jeni Hega. Zvishamiso tikungoonawo shuwa dzimba dziri kuita sei, dziri kuparara mumadendera iwayaya. Zveshuwa nezuro tikatozviona zvichibva nekumakuwako zvichiita se zvichienda uko. Zvanga zvatobva kurova papi? Zvabva kutorova panapa, pamba panapa. Razonzwa shuwa amai wokwaashibari vakatiwo shuwa zvaparadzawo futi kupi? Kumba kwangu. Saka tikutoshamisika nazvo, zvakutotinetsa kuti zvino tiri kuvaka misha, misha yacho yakutongopararawo nozvipfuyo, nozvinhu zviri kungobvawo musango. Saka zvinhu zvitoshamisa kuti chikare kuti tichizo chii chiri kukonzeresa, hatina zvatichaziva. Zita ndinonzi Nyadzisai Munyuki, ndinogara muvhireji Makarige. Maita dambudziko remhuka dzinonzi madendera dziri kuparadza mahwindo zvakasiyana siyana, maasbestos zviri kudzodzobora, mapuranga zviri kudzodzobora. Imhuka dzatinetsa mukati menzvimbo ino. Ndogara muwadhi 18. Sekufunga kwenyu, hazvina chivanhu mukati here izvi? Ah, kuda zvinogona zvine chivanhu. Zvakuda kutoti vakuru vedu vatibatsire kuti dambudziko roro ripere, vatsvage chikonzero, nekuti zvinhu izvo zvatotiparadza izvozvi. Patiri pano panotori nemumwe musha wakatoparadzwa zvanezuro chaizvo kuseni. Nhau yeshiri haisiyo dambudziko chete ratinaro. Kune mapere yapedza mbudzi, mombe. Tashungurudzwa nemhuka inonzi bere pamatanga, ari kuita kudzura mapango achirasa nyange kumusuwo, yosvosva dzobuda, kana kuvhura nekuseri mapango achiraswa. Uyezve ngwena kuna Mazowe, mbudzi dzakushaya kana pekumwira, dziri kuti dzikasvika kuna Mazowe dzobatwa nengwena. Saka tashungurudzwa nemhuka idzi, tashaya kuti toendepiko muwadhi 18 muno Karige village. Zvimwe zvakare zvandinoda kutaura ndezvekuti zvandishamisa, vane shamba vasvika munzvimbo ino yaKarige village, asi inonzi kusango. Kusango kunogara vanhu here kati kunogara mhuka? Asi zvinhu zvandishamisa ndichiona ane shamba vachisvika kuno. Uyezve murwizi matiri umu, mumwe akatobonyiwa achionga kutsvagawo sadza. Takuwarawo nenzara kuno. Mugwagwa, tiri kuda kugadzirirwawo mugwagwa wedu, pamwe ndokuti kurege kuita kusango. Tiri kuchichemo chatakutokumbira kwamuri hurumende, mutibatsirewo munzvimbo yedu. Vana vedu vechikoro vari kuenda kunzvimbo refu, makilometers asingaite. Vano maECD, vano vadiki chaizvo, ma5 years, 4 years, asi nzvimbo yavari kuendera kuchikoro yakareba. Masekondari acho nzvimbo yacho yakareba. Saka takutokumbirawo rubatsiro kwamuri sehurumende kuti uyai mutibatsirewo, pamwe kungapenye penye sezvo kuri kusango. Ini ndinonzi Primrose Reza. Kuno kwaita dambudziko remadendera zvekuti dzimba dzaparadzwa. Taitombofungidzira kuti pamwe imbavha kana kuti utsinye hwevamwe vana vanotamba vachirova mawindo, asi tikazoona kuti zvishiri zvinonzi zvimadendera. Tinombofunga kuti pamwe kuda chivanhu, tikavhiringirwa zvakadaro. Vanhu vakatombotaura kuvakuru, asi hatina kunge taona kuuya kwavakaita kunotibatsira. Mambo wenyu wenzvimbo ino ndimambo ani? Tiri munzvimbo yaChifi Rusambo. Ndinotwa Shaileti Murongoti, ndogara village Makarwe muward 18. Ndatova ne2 years dambudziko rechiri dzandasangana nadzo re2 years. Last year ndakatopwanywa mahwindo, ndikatochinja mamwe magirasi gore rinori. Saka ha, ndatova pabhizi nadzo, dzikakwira pamusoro pemba chai masebhesi dzikutsotsomora. Saka zvokupwanya izvo hazvina nhasi? Ayo, ndatova ne2 years dambudziko nditori naro. Oh, dzakadzokorodza here? Ee, gore rino dzikauya, but gore rino ndatovhara nemasaga zvokuti dzisasvike. Dzikangosvikawo dzikubva dzakwira pamasebhestas, bva dzapwanya masebhestas. Oh. But kubva pazvaitika, pamba penyu hapana kumbosanganisana nechiitiko cherufu here kubva zva? Aiwa, hapana. Ini ndinonzi Steven Mafuta, ndinogara muno muvillage Makarege village. Shiri tino dambudziko nadzo, mashiri aya anonzi madendera. Madendera aya ari kurowa dzimba zvakafanana maasbestos yari kuborwa, kuzoita magirazi acho, mawindow panes iwayo. Yakasvika pakare ipapapo, ikazviona iyo shiri yacho, yakutokanganisa magirazi ese kusvikira mawindow pane yese apera. Ndiro dambudziko ratinaro muno muvillage Makarege noshiri idzodzo dzinonzi madendera. Asi imimi sekufunga kwenyu, zviri kungoitikawo hazvo here, kana kuti pamwe zvinogona kunge zviine chirevo? Asi mafungiro andiri kuzviita seni hangu, handisati ndambosangana nedambudziko irori kubvawo kukurawo kwandaita kuno kusvikirawo pari zvino. Handisati ndambosangana nazvo. Dzimwe nenguva pamwe munongangoda mukati muno zvirevo munzvimbo yacho here, handizivi. Zvinhu izvi zvane 2 years zvichingopwanya dzimba dzevanhu. Chinorwadza ndechekuda kuti mwana akuwakisirawo imba. Ndiri chirikadzi, handina murume. Ndowakisirwa imba nemwana, zvauya zvarova rova marata nemahwindo. Kondodiwo mukurarama kwangu nezvinhu izvozvi? Todawo rubatsiro rwokuti zvinhu izvi zvisuduruke muno. Tachaya kuti todii. Masora chaiyo zviri kurova apo. Unenge usiri panzvimbo imwe chete. Tenge taendako kana kumagadheni, kumvura, unozodzoka kuona paparara pamba. Todii? Tibatsireiwo. Zita ndinonzi Langton Sarikuchepa. Ndakasvikirwawo nedambudziko remadendera. Madendera yakauya yanga yari 4 pamba, but haina kukwanisa kusvika pamba chaipo kuti yasvike kupwanya mahwindo, asi yakasvikira huku yanga ine tutiyo taisvika kuma12. Yakabata twese, twakadyiwa. Ndokubva ndasvika pamba, ndangosvika huku dzichichema. Kutarisa kuti chii, ndakaona madendera ari 4. Ndopandakatanga kudzingidza madendera aya. Ndakamboyadzingidza, but nokuda kwokuti yanomhanya achibhururuka, ndakakundikana kuita sei, kuyabata. But ndakambotraya kuyadzingidza, but ha, ndakakundikana kuyabata. Saka dambudziko iri ranetsa kunoku kwaKarige village. Ende madendera aya akutoshungurudza kuti nemisha yakawanda yakapwanywa magirazi. Dzimwe nguva anogona kutokwira pamusoro pemarata, yachitoboora futi chi marata. Saka dambudziko iroro kunoku riri kunetsa. Semaonero amuri kuita kamhuri yeZimbabwe, ndofunga pane chikomo chiri kumashure kwangu icho. Chikomo ichochi chitori munzvimbo yeMurewa. Pakati pedu apa ndo pane rwizi, rwizi runonzi Mazowe. Naizvozvo kunoku kwatiri titori muRushinga, iri anda titori muRushinga, nzvimbo yeRushinga. Saka tikayambuka rwizi irworuru, tatopinda maMurehwa. Murwizi umu ndo muri kunzi mune ngwena zvakare dziri kubatawo zvipfuyo zvakare. Kunoku mapere ashungurudza, matendera ameroti dendera kana rawanda, ndofunga ndo matendera, ashungurudzawo zvakare. Ndo dambudziko ratinaro. Naizvozvo pari zvino regai tichikupai sabhuku wenzvimbo ino, tinzwe kuti vanotiwo kudini pamusoro pezviri kushungurudza. Ini ndini sabhuku Karege, ndini kugara ndiri kuno kuRushinga. Taita dambudziko reshiri, madendera ari kuparadza dzimba, mawindow panes. Saka ane nguva akatoti rebei achiparadza dzimba. Saka taita dambudziko kuno kuvillage kwaKarige nenhau yematendera. Tokumbirawo kuhurumende kuti tibetserei kuti shiri idzi dzisati tisvike pakuparadza dzimba. Uyezve tiri pedyo rwerwizi Mazowe River, mune makarwe. Mbudzi dziri kungobatwa nemakarwe dzichiparara, zvipfuyo zvokuti zvinenge tikwanisa kuti vana vechikoro vanobhadharwa maschool fees nezvipfuyo izvozvo. Saka makarwe ari kuparadza. zvipfuwe zvedu. Kuno matambudziko ari kuno akawandisa. Kune dambudziko zvekare remakudo zvekuti last year ndakaroverwa pamba pangu shere dzinosvika 16 dzese one day, zvekuti ari kudya mbudzi, zvekuti izvozvi chirimo ichi zvinenge zvinotomira mushe, hatitowani mbudzi kuzosvika zhizha. Dambudziko hombe ratinaro zvekuti haa zvinhu zvakatotiomera, tibatsirewo nekukurumbidza hurumende. Muri kuti gudo rinodya mbudzi? Ehe. Mbudzi nehuku. Rinodya mbudzi nehuku, rikasvika pamukova pane huku dzinopera one day. Ko imi wakadzi hamusopinzwa bhizi here nemakudo iwaya? Haa kwete, kuzvipfuyo ikoku nemunda zhizha. Because tinonzwa kuti gudo ririya rinofamba rega riya, kana rakasangana nemunhukadzi rinoona kutozoritiza ka. Aiwa kwete, haa kuzovhiringidza vanhu haasi zvavo, asi anoda zvipfuyo. Ndicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Tongai tinzwe, munoti kudii kwenyu? Zvirikowo here izvozvi kuti shiri yedendera inonzi inopaza dzimba? Ndinoyeuka ndichikura takamboverenga rimwe bhuku rairi naMambo Dendera. Handizive kuti sei vakange vapuhwa zita irori. Munoziva orchestra Dendera Kings zvakare, zvine chekuita neshiri iyoyi inonzi dendera. Ndinodaka kuti mucomment section mundiudzewo zvamunoziva pamusoro peshiri iyoyi, kuti angori mabeliefs chete here kana kuti pamwe pane zvazvinoreva. Andrew Neshamba rikava zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, but don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.